Wangoshingogutsura musoro kai. Ha? Ndikangonzgonzi Isaiah Ndiye chaiye. Unonzani? Isaiah. Ndanaro. Isaiah. Pano. Une mukadzi ere? Andina. Chitaura chinhu chaurudo ungosina mukadzi ere? Zviri kutonesa vakadzi vacho havasi kunzwisisa. Mukadzi yekutanga ana kumira parodi yakaita straight zvese zviri kubhedha. Ko sendiri kunzonzi Philemon something like that. Philomena ndiye so wandakapesera naye so prophet taurai. Our very prophet our. Now listen to me now, Isaiah. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka, but iwe chimwe chauri kuda chii? Chandiri kuda chimwe chiri kundinesa ndikuda kuti zviro zvangu zvienderere mberi. Vaning'ina vangu vese hapana kana wani ane musha uri straight kana ane marriage nezi marriage. Umwe ari South Africa hapana chiri kufamba. Wakambonzwa anonzi Samereri? Hallelujah. Amen. Ndiye mning'ina wangu ari South Africa. Moyo wako wakanaka. Amen. Asi unorangarira here kuti wakamboita shop iwe? Itori pano picture prophet. Iri pano picture prophet. Sameri akaita sei kushop? Sameri aitengesa saka kusanganisa nezvimwe zvaibata akapinda jere ndakabhadhara mari yakawandisa kusaka. Ndosaka ndiri kuti moyo wako unoda kuti vana vamai vako vaitirwe zvakanaka. Amen prophet. Saka ndanzi naJehovha wanzwikwa nezita raJesu. Amen prophet. Mazuva kuti kuprofita unotoita mari sekuseka. Prophet avaviri. Prophet ndibatsire zvinhu zvandomera. Ndokubatsira. Saka basa unoita rei? Ndiro kupolice. Kupolice. But wana manje nyaya iri panapa ndadzoka kumashure kai. Amen. Ndobva ndaona ini pane time yawakambonyora mamwe subjects. Amen. But anga ari 2. Amen. Ndobva wangonzi 1 racho harina. Listen. It's okay. Listen to me now. Ndoda kuti achengetwe. Nezita raJesu. Listen, young man. Ndoda kuti uteererese. Chekutanga ndechekuti iwewe. Kune vanhu vasiri kuda kuti zvinhu zvako zvitombofamba zvakanaka. Amen prophet. Endana. But iuka uyu ngaandiona after service. Amen prophet. Ndaunogara kwapo. Ndakumbodyawo mari. Chenda unogara ndositaura ne. Cheze ku gold ndakumira kuti munisimbise kuno gold riri kundari ati mutonibatsira prophet ningi wanengo wadati vandokubatsira ayo ndokubatsira mari yawatobuda panapa inoratidza kuti ukaita gold uchandirangarira. Amen prophet. Amen prophet. Eyo unondoona after service ndoda kukuudza. Muito obrigado prophet. Ndokuti chi thank you. Sim muito obrigado prophet. Thank you. Muito obrigado. Now listen to me. Listen to this now. Mirai papa. Listen to this now. Mama. Munogona chirungu? Ndinogona. Ndosaka muda kutanga chikoro? Ndaida kuita chikoro. Zvanzi naJehovha ende mutanga chikoro kuMozambique. Now listen to me now. Stand there. Tarisa ako kuno. Iwewe hondo yanga isingatomboda kuti usvike pano. Amen. Zvakanesa kuno kundauya kunokwana ka 3 zvikatoi. Ka 3. Amen. Now listen to this now. Ndatanga kuona pamwe pacho wakarasika ukatoenda kumapostori. Amen. Ndobva pamwe pacho wagumira munyanga. Amen. Unonzi kutaga. Amen. Basi ra 1 harina kuwe. Can I do some serious stuff here? Dimoni sorry waruza. Dimoni sorry waruza. Waruza my way. Waruza my way. Waruza. Waruza. Mono wese mawoko.
waruza waruza mayuwe waruza mayuwe waruza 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 ma waruza mayuwe iwe waruza ma waruza mayuwe Are you ready? Iwe Satani, hauna simba, ndakatengwa niropa rejesu. Iwe Satani, hauna simba, ndakatengwa niropa rejesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu. Amururu na murizo. Baba Makadi. No siba Makadi prophet. Munoziva kuti seinda kushedza ikono. Right? Matambira maita ndichipfuura apa. All right? Zvanzi naMwari usasiye anotamba achidai. Andi. Prophet no fara. Ah? No gani chikuona pa TV nemhuri yangu. Ndo zvakufaringa ndakutoenda. Ndikadaita kana mhuri. Asi bamba pana anochengeta. Hapana anochengeta. Ndikati amira ndimbotanga ndaenda. Ari kuita grade 5 indiani. Grade 5? Chizukuru. Chizukuru. My way. Ndo chiri kumba. Moto. Now listen to me, Baba. Matambira maitaya adena denga. All right. Nokuti ndatanga kuoneswa ini miri yenyu ndo isina kunaka. Ndizo zo prophet. Nokuti moyo wenyu hauna kumira zvakanaka. Ndizo zo prophet. Wakatozvimba kutaura Amen. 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 Prophet. Pachinokunetsai ndechekuti makakura muchirwara. But musingazive kuti chii chaizvo. Ndizo. But Jehovah vakubatsirai nhasi nezita raJesu. Ndatenda. Amen. Soko ndanzi naJehovah kana modzokera kumba. All right. Mabva kupi? Ndabva kujerera. Kujerera. Kana madzokera kujerera. Ndoda kuti zvinake. Amen. Zvino dambudziko riripo ndere muvana. Muvana. Nokuti vana havazi kugona kuroora nekurorwa. Now listen to me, Papa. Ndizvo mafambira. Ndoda kuti ndigadzirise zvese zvinake. Now mugore ra 1972 ndiani akaberekwa ipapo? 1970 mukomana wangu. But pane mumwe wandiri kuona dambudziko riri pari ndiri machembere. Now listen to me now, Papa. Kana masvika pano nyaya dzenyu dzanaka. Vana venyu vagare zvakanaka. Nemiwo mupore nezita raJesu. Amen. Mudzimai makumbo ake zvanaka. Amen. Endai munogara. Ngatigarei pasi tese. Handi maona kuti vari kuoverflow vatozvigadzika. Ndo vari ngati amuchechi munyowani mune makuonawo. Plus takaisa TV ikoko.
nokuti kana uri kuseriseri kunogona ngosiri kutoona zvamuchoseka. I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wa Mwari vachange vari muGweru. Man of God, Prophet T. Freddy uzabe khona eGweru mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse Ali's Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD. Pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God, Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God, Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270 0778 059 270 or 0712 528 094 0712 528 094 WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886 27 February 2026 Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.